Tayangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika panapa iri first time yako ndakangokukumbirisa ugare wasubscribe, ukomenda, ulike, ushare. Ndoramba ndichidzoka nema-updates nekuti panapa tinorova nyaya kana kuti tinoriga nyaya kudarika zvakaitwa ma-elections a2018 na2023. So muri yeZimbabwe panapa ndikuya nenyaya yandasangana nayo iri pa yasumudzwa naadvocate Fadzayi Mahere. Nyaya iri kuitika panapa ndekuda so President Mnangagwa makuseni vamuka vachienda kuRBZ vachinoona vachinoinspecta gold riripo riri kunzi ndo richange rakabheka mari yedu iripo. So panapa vanhu vakawanda vasikora vachitaura zvakasiyana siyana, asi ndichangotanga naadvocate Fadzayi Mahere vanova iyo munhu ataura zvandanyatsoona zvichimeka sense dzakawandisa zvakanzi, how do they expect this tiny shelf of gold to stabilize the economy, make it make sense? We need new leaders. Zvakanzi komana kasherefu kadiki konzika kari kuda kuti mari yenyika inge yakabalance. Kanzi why vari kufungidzira kuti how vari kufungidzira kuti zvinomeka sense izvozvo zvinoitawo here izvozvo? Ndo kuitwa ndo mashoko avari kubva kwavari. Vabvaisa futi imwe post zvakanzi let's agree on one thing. The gold reserves announced by Governor Mushayavan today are nowhere near enough to back a war currency. A national gold reserves hold less than 10% of what Scott declared to them in just 2023. The entire currency worth of the country won't be enough to pay Scott for 1 year. Something is not adding up. If this isn't a red flag, I don't know what it is. Tirikutongwa nei? We need new leaders. Vakaramba vachienderera mberi futi vakati Scott sakupwanya panapa vari kuti vaendera mberi vachidhiga yekwa Scott sakupwanya zvakanzi the government says the currency will be backed by our gold reserves. Governor Mushayavan says the reserve bank has 1.1 ton of gold reserves. Scott delivered 13 tons of gold to Fidelity last year. So this means that Scott can buy the new structured currency more than 10 times over with just a 1 year gold deliveries. Imika, it's a mess. We need new leaders. Ndo mashoko avari kuramba vachitaura. Vakaendera futi vakati one gold dealer says he delivered 13 tons of gold to Fidelity Gold refinery in 2023, yet Governor Mushayavan only has 1.1 ton of gold reserves. This leaves us with more questions than answers and is a terrible start for both the new government and this new structured currency. It's a messy. Ndo mashoko abva kuna advocate Fadzayi Mahere. Nyaya vari kunyanya kupopota panapa ndeyekuda so vari kuti Scott sakupwanya gold rakatengesa 13 ton 13 apa kuRBZ uko uyo governor munyowani ari kutaura kuti goridhe raanaro rakainigina richabhekana nemari nyowani rikuda kubuda 1.1 ton kureva kuti zviri kunzi Scott sakupwanya anonotenga mari yacho currency yese more than ngati chiko more than 10 times waraiti negoridhe raanowana pagore chete. Pari kunzi ngatitewo serious nyika yese yarakomana yonzi yabalanswa ne1.1 ton. Ndo zvimwe zvinhu zvinoita kuti mari irambe ingori pamwe paya penengera. Amen. Kana kuti padoda kutombowedzerwa rimwe goridhe at least ikaitoka kana 50 ton zvinooneka kuti ndezvenyika because pari kunzi an individual akakwanisa kuningirikina kuuya negoridhe rinokwana kuti 13 ton. Nyika yese manje yozonzi ine 1.1 ton. Ndo mashoko ari kubva kuna advocate Fadzayi Mahere. Haasi kubva kwandiri nini because ndinokuziva nemakuda kuti iyo chichichi handisi yangu zvangu ndiri munhu kuti handisi kukwata but tiri kungoonesana nyaya imwe iri kutaurika panapa iri kubva kuna advocate Fadzayi Mahere. Muri yeZimbabwe kuna uchangotibata panapa panonzi paKulian TV. Kana uchangosvika panapa first time yako ndakanzikukumbirisa ugare waziva kuti kusubscribe mahara, ukomenda, ulike, ushare chako chetewo kuenda unotsvaga basa unotsvaga mari asi nyaya don't worry ndinokutsvagira as long as wasubscribe ukomenda ndinenge ndichingokuigirai ma-updates. Gara wakaisa notification bell because panapa haujambwe zviri zvanhasi aiwa bye bye mvezongo.